aiwa Jehovha vari voga havangasvigone, asi vanogoneswa nemi kuti ruoko rwenyu ruonekwe Jesu. Vanogoneswa nemi kuti kereke yenyu iende mberi Baba. Pazvinorema Mwari vapei simba rekupfuurira mberi. Pazvinorwadza Mwari wamasimba ose vagonesei. Pavanosangana nemasituations anovaremera Baba, ingovapai simba rekupfuurira kuenda mberi Baba, kuti zita renyu rigoramba richikudzwa, kuti kereke yenyu igoramba ichienda mberi. Ndinonamatsira utungamiri hwepano Mweya Mutsvene Baba, vagoneseiwo Mwari wamasimba ose, vagonesei Mweya Mutsvene kutungamira zvinobva kwamuri imi Mwari, zvamunoda imi Mwari vagonesei. Ndinongokutsendai Jehovha nokuti muri Mwari, ndinongokutsendai Mweya Mutsvene neutungamiriri Jehovha. Iyemi Mwari ndimi makavaisa pautungamiri nechikonzero, kunyangwe mazuva azvinorema Mwari rambai muchivagonesa, kunyangwe mazuva azvinorema Jehovha rambai muchivapa simba. Ndinongokutsendai Mweya Mutsvene, ndinodzosera mbiri yose kwamuri nekuti munoshamisa Baba wangu. Ndinopa kutenda kwose kwamuri nekuti muchavagonesa uye magara muchivagonesa Mweya Mutsvene. Maitsa yenyu Mweya Mutsvene, maitsa yenyu Jehovha, iyemi Mwari vanoshamisa. Ndinokutsendai manerano muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Toda kuti tinamate since iri revival yana mama. Amen. Pane mudzimai watiri kuda kuti tinamatire tese. Inini kumba kwangu ndine vana vairi. Mwana wangu mudiki akanditi, mama wai muchita attitude, tikakudedza ini nabhuti wangu munobva machoita attitude. Asi kuchechi munhu wese anongoti kuna mama mufundisi mama but havaiti attitude. Amen church. Saka nhasi ndine prayer point yandauya nayo pano kuti timbonamatira amai vedu. Amen. Kumba chaiko mama vakarwara zvinhu hazvifambe zvakanaka. Unotoguma pamwe pacho waita simba rekuti regai ndichingomuka ndibate apa neapa nokuti unotoona gepi rekuti amai vepano vari kurwara. Saka manheru anotoda kuti tiende pamberi paMwari tingoti, Mwari, mama vamakatipa panzvimbo ino ndimai venherera, mai vechembere, mai vevana vadiki, vagonesei nekuti pazvinorema isu hatifanirwi kuzviona. Chatinongoda ndimama chete, kungoti mama zvangu zvadai. Pamwe pacho tinogona kutadza kubvunza kuti ako mama muri sei, isusu tongototi mama kumba kwangu kwazodai kwazodai kwazodai. Saka ndinoda kungoti manherano munhu wese timbonamatira mama vedu, mama mufundisi Chirichi, tingoti, Mwari, mai vamakatipa panzvimbo ino vagoneseiwo, mai vamakatipa pazvinorema pazvinorwadza. Isusu sevana tinongochemera kuna mama but pamwe pacho pamwe pane zviri kutovarwadza asi havakwanisi kukuzoti mai munashe imbomirai nditori ndakaremerwa. Vanotongosekerera zvakatarwa nemwana wangu kuti hauvaone vachikuitira attitude, vanongokusekerera. Saka manhera toda kuti tiri pamusangano waana mama, isusu vana mai tinozvinzwisisa kuti chinongonzi amai ukangovhiringika chete imba yese yavhiringika. So toda kungoti Mwari vavachengetedze pavanofamba. Tinotenda Mwari vakaita accident vakabuda vangori mama vedu vasina kana scratch. So ngatirambe tichingovanamata kuti Mwari vachengetei, vapei simba, vaprotectei because ndimai vedu ende tinovada muzita raJesu. Amen. Baba, tinokutendai zvekare nguva yamanherano. Mweya Mutsvene, tinodzosera mbiri yose kwamuri zvekare. Tauya pamberi pechigaro chedu kuburikidza nemurandakadzi wamakatipa Baba. Tinokutendai Mwari neupenyu hwamama Chirichi nguva yamanherano. Tinongoti Mwari we tichengeterei amai vedu. Tinongoti Mweya Mutsvene vagoneseiwo muvape simba. Mweya Mutsvene ivai navo pavanofamba, pavanomira Mwari wamasimba ose. Tinongoti Mwari vagonesei chimwe nechimwe chavanobata muupenyu hwavo. Mweya Mutsvene vaitireiwo zvakanaka. Ndinonamata nokutenda kuburikidza nemhuri yamakavapa Jehovha. Vapei simba Mweya Mutsvene kunyangwe pazvinorema Jesu. Vana vavo vagonesei Mwari wamasimba ose, mhuri yamakavapa Jehovha. Kumhuri kwavanoberekwa Mwari wamasimba ose
ndinongotsaura nyasha dzenyu Jehovha kumhuri kwavanogara Mweya Mutsvene ndinongoti Ishe wangu tsungamirai pakereke ino Mwari wamasimba ose rambai muchivagonesa ndinonamadzira utano Mweya Mutsvene ndinonamadzira utano Mwari wamasimba ose kuti Mwari we tichengeterei amai vedu tichengetereiwo mama Chirichi nguva yemanherano Baba zvavanosangana nazvo vachironga zvakawanda Jehovha vamwe pacho havazvigoni vari vega vanoda imi Mwari mugonesi mukuru vagoneseiwo Jehovha pane chimwe nechimwe chavanobata Mwari vapeiwo simba Mweya Mutsvene pazvinorema Jesu vatungamirirei Mwari panzira yavanofamba Mwari ndinokutsendai Mwari manherano musangano uno tinoziva Mwari vakabata pahombe kuti zvinhu zviitike zuva ranhasi Baba ndinongonamadza naizvozvo kuti nezvichauya zviri mberi Baba isu Mwari tinongoti amai vedu tinochemera kwamuri manherano Mweya Mutsvene vachengetsei Mweya Mutsvene vagonesei Baba Mwari wenyasha ndinongokutsendai manherano ndinonamadza murandakadzi mupei simba Baba Mwari wenyasha mupe mukundisei Mweya Mutsvene pavanofamba pavanomira pavanotsaura chaipo Jehovha nekuti isu sevanhu tinenge takangotarisira kuti ndiamai vedu Mwari kunyangwe nemazuva avanenge vakaremerwa isu tinongotarisira kuti ndimama Mweya Mutsvene vagonesei Jehovha Mwari wamasimba ose munoramba muri Mwari Mweya Mutsvene munoita mabasa makuru changamire maita enyu muchinda werugare Mwari wamasimba ose munoramba muri Mwari Mwari muchengetsi mukuru munovachengetedza Mwari murwiri mukuru munovarwira Baba ndinongokutsendai nekuda kweupenyu hwavo manherano ndinongokutsendai nekuda kweupenyu hwavo manherano mwaita enyu muchinda werugare Mweya Mutsvene munogona Mweya Mutsvene munovhumbamira ndinokutsendai nekuda kweupenyu hwavo maita enyu Jehovha Mwari munoshamisa Baba muchinda werugare munoita mabasa makuru Mweya Mutsvene mazita enyu Jehovha ndinodzosera mbiri yose kwamuri muzita rinoshamisa ramambo Jesu amen haleluya amen ndisati ndanamatira sevhisi yanhasi tangoti manherano regai tinamatire protection mukati menyika ino yatigere amen tingoti Mwari munyika ino yevatorwa yamakatiunza nechikonzero tichengetedzeiwo Mwari patiri kuya kurevival Mweya Mutsvene pane patinofamba kumabasa kwatinongoenda Mwari ngavangova muchengeti wedu protection yedenga kumhuri dzedu protection yedenga pakereke ino pasawane chinotitadzisa kunamata tingoti Mwari ivai Mwari Mweya Mutsvene vatigonese muzita raJesu Baba ndadzoka zvekare manherano Mweya Mutsvene protection yenyu Mweya Mutsvene tinokukumbirai manherano muchengetedzi mukuru weupenyu hwedu tinokukumbirai manherano mutichengete patinobva panzvimbo ino tichienda kudzimba dzedu mumigwagwa Jehovha tichengetei patinosvika tichimuka tichienda kumabasa Jehovha tichengetei kuzvikoro kunoenda vana vamakatsipa Jehovha vachengetei munyika ino izere zvayakazara Jehovha munozviziva Mwari we tichengetedzei Jehovha wenyasha vana vedu vachengetedzei Mweya Mutsvene mhuri dzedu ngadzichengetwe nemi Mwari wamasimba ose kuZimbabwe hama dzedu dziriko vabereki vamakatsipa Mwari we vachengetedzeiwo Mweya Mutsvene ndinongotsaura protection yenyu Jesu ndinotsaura protection yenyu kune umwe neumwe ari mukati menzvimbo ino Baba ndinotsaura protection kune vanofamba mumigwagwa vanotravela vanokwira makombi vachiuya kuzonamata Mwari pasawane umwe neumwe anowana chinomutadzisa kusvika panzvimbo ino Mwari imi Mwari vhurai nzira dzevana venyu
patinofamba Jehovha, mweya yakaipa ishaiswe simba, mweya yenzvimbo ishaiswe simba Baba, nokuti muri mutsvene, Mwari makatendeka. Protection yedenga tinoikumbira manherano, tinongoti Mwari tigonesei, tichengetedzei Jehovha. Tiri toga hatigona, asi iyemi Mwari murwiri wehondo, munotirwira hondo dzinotitadzisa kunamata iyemi Mwari, munotiprotekta kubva mumiedzo yenyika ino Jehovha, munoramba muchitichengetedza. Ndinonamata manherano, rambaiwo muchitichengeta Baba, rambaiwo muinesu mweya mutsvene, maitsa yenyu Jehovha. Amen. Prayer point yangu yekupedzesera, toda kuti tinamatire service yanhasi. Amen. Day number 2 rino ingoti Mwari, kune vasina kuya nezuro unototangira pano pazuva ranhasi, but ingoti Mwari service yanhasi kutongopfeka ndichiuya pano ikoko kwandatongoita, Mwari ndirangarireiwo nekuda kweizvozvo. Ngatingonamatei kuti pachamira mushumiri pano, ini ndaramba kusara ndakadaro. Zuva renumber 2 ngaringoshandura chimwe chinhu muupenyu hwako. Ngatidzokere pamberi paMwari tichinamata. Baba wangu manherano, ndinokutendai Jehovha, ndinonamatira service yanhasi mweya mutsvene, nokuti muri Mwari. Ndinongonamatira zuva ranhasi day number 2 mweya mutsvene, nokuti munozvigona. Baba wangu muservice ino ndaramba kusara ndakadaro Jehovha, upenyu hwangu ngahushandurwe nemi, nokuti muri Mwari Jehovha. Manherano mweya mutsvene, ndinongorumbidza zita renyu Baba, kuti service ino Mwari ndaramba kusara ndakadaro Mwari. Pachamira mushumiri wenyu wamakatuma Jehovha, zvimwe zvinhu ngazviitike muupenyu hwedu manherano. Pachaimba praise and worship Mwari wamasimba ose, zvimwe zvinhu ngazviitike mukati manherano Baba, nokuti muri Mwari vanoshamisa. Batai umwe neumwe ane chaachaita mukati menzvimbo ino muzuva ranhasi. Ivai neumwe neumwe ane chaachabata mukati mezuva rino Baba. Iyemi Mwari mutigonese, nokuti muri mutsvene. Iyemi Mwari muve nesu, Mwari wamasimba ose. Ivai nesu kubva patiri kutanga nguva ino kusvika patichapedza Jesu. Manherano Jehovha, zita renyu ngarikudzwe Baba. Manherano Jehovha, wonekwai mukati meservice ino Baba. Ndinongonamata nokutenda kuti Mwari, zuva ranhasi munazvo Jehovha zvamakatigadzirira. Zuva ranhasi munazvo mweya mutsvene zvamakatigadzirira. Nezita ramambo Jesu ndinongokutendai zvekare. Maitsa yenyu Mwari wamasimba ose, Mwari vanoshamisa, Mwari vasingashanduke. Ukuru hwenyu huonekwe muzuva ranhasi Baba, upenyu hwedu hushanduke muzuva ranhasi Baba. Ndinongokutendai mweya mutsvene, chitungamirai iyemi moga Jehovha, chitungamirai iyemi moga mweya mutsvene. Tasiya zvose zvichaitwa muzuva ranhasi mukati memaoko enyu. Take over Jehovha, nokuti muri Mwari. Mazvitsa enyu mweya mutsvene, muzita rinoshamisa ramambo Jesu. Amen. Tibatanidze maoko tichitenda, chingoombera maoko, chingomhoresawo uri pedyo newe kuti waite zvakanaka paday number 2. Chingofarirana manheru ano, Mwari watitendera zvakanaka zvakare kuti tingofarirana, chingomhoresana pedyo newe kuti waita zvakanaka. Tiratidze simba renyu, tiratidzeiwo simba renyu, tidanane tisimbisane, tidanane Mwari Baba tiratidzewo, Mwari Baba tiratidzewo, tidanane tisimbisane, tidanane Mwari Baba tiratidzewo, Mwari Baba tiratidzewo, Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Simuka. Wana baba na mai muriko eroko. Darira ishe wanokudanaka. Wanokudana. Darira ishe wanokudanaka. Wanokudana. Simuka simuka iwe. Mudzimu aritakwano. Aritakwano. Mudzimu aritakwano. Aritakwano. Simuka iwe. Shoma shoma su. We manage, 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 manage. Siya zakaipa uye kuna baba, siya zakaipa uye kuna baba. Wano kuchenesa ye, wano kuchenesa ye. Darira ishe wano kudana. Simuka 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 iwe ishe wano kudana ka. Wano kudana. Andi tuze tumutati. Lift Jesus haya. Haya haya haya. Lift Jesus haya. Haya haya haya. Lift Jesus haya. Haya haya haya. Kutapira yawe. Kutapira Jesu. Kutapira Jesu. Kutapira yawe. Kutapira Jesu. Edesu. Dichut. Simuka. Simuka. Bishoma shoma su. Bishoma shoma su. Bishoma shoma su. Bishoma shoma su. Kutapira yawe. Kutapira yawe. Kutapira yawe. Kutapira yawe. Tuputat. Tuboroka tanzikeke la science. Tuboroka tanzikeke. Tuputat. Simut to the 1, to the 2, to the 3, to the 4. To the 1, 2, 3, 4. Boss. Banarikusari rakani. Banarikusari. 1, 2, 3, 4. Boss. To the 1, go besran. Go besran. And to put 1, 2, 3, 4. Kutapira yawe, kutapira yawe, kutapira yawe, kutapira yawe. Simuta mawoka kuneka uchipa mbiri kuna. Simuta mawoka kuneka uchipa mbiri kuna yawe. Simuta mawoka kuneka uchipa mbiri kuna yawe. Tinopa mbiri kuna yawe. Simuta mawoka kuneka uchipa mbiri kuna yawe. Simuta mawoka kuneka uchipa mbiri kuna yawe. Tinopa mbiri kuna yawe. Tinopa mbiri kuna yawe. Ade. Simuta.
Munhu wese so. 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 Chipetsani. Akatanzi ngekupedzisirani. Tongo tichikuti. Simuka. Usasaririra. Simuka. Simuka. Simuka, simuka, simuka yewe. Yes, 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 yes. Simutira mawoko kuna chess. Hallelujah. Hakuna wakaita sa Yesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Yesu. Haku jina. Hakuna wakaita sa Yesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Yesu. Haku iwa
hakuna, hakuna iwe, hakuna, hakuna. Dati hakuna, hakuna, wakaita, hakuna iwe, wakaita, hakuna. Iwe hakuna kandi, hakuna iwe, wakaita, hakuna. Iwe hakuna, hakuna, hakuna kandi, hakuna, oh hakuna, hakuna. Katirira kumanya, iwe womanya, wetenderera, wotsaka iwe, wowonei, iwe womanya iwe, kina wanu yanuko, wowonei, iwe womanya iwe, wotenderera, wotsaka kaniwe, wowonei, koza kudaiwe, farira Jesu maneruano. Isamba wako boko, iwe kudaiwe, hakuna, hakuna iwe, hakuna, hakuna, iwe hakuna iwe, hakuna, hakuna, hakuna iwe, hakuna, hakuna, iwe hakuna kani, hakuna, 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 hakuna iwe, hakuna, hakuna, iwe hakuna kandi, hakuna, wakaita, hakuna iwe, wakaita, hakuna, iwe hakuna, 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 iwe hakuna, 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 iwe hakuna, wakaita, hakuna, wakaita, hakuna, wakaita, hakuna, iwe hakuna, wakaita, hakuna, wakaita, hakuna, wakaita, hakuna. Yes, maneruano Jesu, yes, ngarumbitswe Jehova nekuti muri Mwari. Hakuna wakaita seni madekoni ano, hakuna umwe Mwari wataunganira, hakuna umwe Mwari wataunganira maneru ano, hakuna umwe Mwari watiunganidza kunze kwezita renyu, kunze kwekuroverwa kwenyu pamuchinjikwa, kunze kwekuna kwoutsvene hwenyu maneru ano mweamutsvene. Tinokutendai Mwari madekoni ano, hakuna wakafanana nemi panyika nekudenga, hakuna wakafanana nezita renyu. Ngarumbidzwe maneru ano nokuti muri Mwari, nganamatwe nekuti wakatendeka. We worship you maneru ano, tinokurumbidzai, tinokukwezai.
simudzai miri yose kwamuri madekwanano muzita raJesu. Hallelujah. Dyara mangwanani mbeu dzakanaka, dyara masikati nemadekwana, vakushi vashoma pabasa raMwari tinodanwa tose pabasa rake. Uyai navo, uyai navo.
Thank you so much, praise and worship. Tiva gamuchire vachitora nzvimbo yavo muzita raJesu. Amen. Muzuva ranhasi toda kungodzorera mbiri kuna iye musiki watigonesa kuti tikwanise tiri munzvimbo ino muzuva ranhasi, waona zvakakodzera kuti tidzokezve kuzomushumira. Watigonesa ukaona zvakakodzera kuti tidzoke zvakare kuzomusidzirwa mweya yedu muzuva ranhasi. Amen. Toda kugamuchirazve vafudzi vatakapiwa naMwari, mufundisi namama vedu muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Tingawana hedu patinotora nzvimbo dzedu. I just want to welcome each and everyone to day number 2 of our revival. Hansi zvoni kutenda hachisi chivindi, asi kuvimba muna Mwari kunyangwe zvakaoma, wobva watora a bold step muzita raJesu. Amen.
uyezve patinogamuchira church board yedu muzita raJesu. Amen. Tigogamuchirazve our ladies board rinova iro rinotungamirirwa namama vedu. Tichida kungovatenda nekutigadzirira chirongwa chakanaka kudai muzita raJesu. Amen. Uyezve nekuvatenda nekundipawo mukana wekuti ndikwanise kumira pamberi penyu muzuva ranhasi muzita raJesu. Amen. Ndoda kugamuchirawozve our men's fellowship muzita raJesu. Amen. Tigogamuchirazve wese anongonzi baba naamai, madzimai woye muzita raJesu. Amen. Tigowanazve patinogamuchira vana vedu our youth nemateens nevese vari kusunday school muzita raJesu. Amen. Ndigowanazve patinogamuchira vaenzi vedu vatanga kupinda nesu nhasi muzita raJesu. Amen. Ndichingokukurudzirai kuti mugodzokazve nemusi weSunday tigokugamuchirai zvakasarudzika the Roadport Way muzita raJesu. Amen. Ndoda kugamuchirazve vese vari kutiona online, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Ndichinopedzesa zvinonzi mukana hauna tsitsi nai. Ndoda kungogamuchirawo mhuri yangu yandakapiwa naMwari. Ndine vakandidawo vari kutiona online. Mr. Chimbi, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Ndigogamuchirawo zvekune vandipa request yekuti ndikasavadoma nemazita ndinenge ndaane chikwereti kumba kwandinogara. Ndoda kungogamuchirawo sister Sise vari kuSunday school nabrother Shane vari kutiona online muzita raJesu. Amen. Kereke tese takasimuka tigamuchire baba vedu mufundisi Giriki vachiuya kuzotisimudzira mushumiri wanhasi muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Be blessed, daughter. May the Lord bless you. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Kune vakafara here manerano. If you are happy, just wave unto the Lord. Amen and amen. I was thinking, Ndigati, what is it? I was thinking that what is it that makes me who I am? Ndigati is to live my way, not someone's way. I want to live my way. Can I repeat why I'm saying my way? Analysis what is it that I want that I'm doing, not what they want. Kutenda kwangu ngakuyende pane zvandiri kuda. Patiri kushumirwa manerano iti Mwari simba rangu rese ngariuye riende pane zvandiri kuda. Kune munhu andiri kundinzwa imboita revelation yekuunganidzirwa unoziva kuti kune mumwe munhu wekuti anogona kunge aine zvinhu 20 but 20 ipapo pasina kana 1 chinonyatsoshanda. Koita mumwe munhu ane chinhu 1 but chichinatsoshanda. Makamboona kuti kune vanoita zvemotikari unogona kubatwa nemweya wemigweje. Ndaona yakachipa iyi ndichazoisira mavhiri weiunganidza. Woshaya mari yemavhiri kitsi dzotanga kuberekera imomo. Ndaona yakachipa injini ndichatenga bhodhi wobva waisa injini pasi hapana bhodhi kusvika watenga Mercedes Benz brand new migweje yakazara payadi. Wambofunga umurangariro dziripo mota but ukadzibatanidza hadzifambi. Ukatora vhiri rapo nerapo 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 ubuditse mota. Koita mumwe munhu angori ne1 haidzimi haipushwe haibatwi batwi. Kutenda kwako ngapambondorova panhongonya chaipo chaipo pauri kuda pekuti kana ndatenda apa zvangu zvese zvapinda muorder pangori 1.
manheru anoimboti kana mushumiri akushumira, Mwari imbomupaiwo revelation, pfungwa yenyu 1 inoenderana neni. Kana ndaibata iyoyo yobva yagadzirisa zvese zvemuupenyu zvisiri panzvimbo. Unoziva kuti unogona, kunesu tiri kubereka vana, tiri pachild bearing age, you can have 9 children, ukavabatanidza vese havagoni kutengera 2 kg yeshuga. Kogoita mumwe munhu obva atakura nhumbu 1 imwe chete. Mai vaSameri vaiva nevana vangani? Vanongonzi mai vaSameri. Mwari ngaamboita mushumiri akazara, but pamba pacho ari kudownloada kune vanhu vasiri ready. Paari kudownloada manheru ano, iti Mwari wekudenga parevival inoi ngapambobuda revelation imwe chete yekuti kana ndaiti kwi, zvangu zvese zvadi zvaendeka. Kune mumwe munhu ari kundinzwa, unoita chinhu 1 chandakadzidza inini, unogona kurarama upenyu hwehuku. Huku ikadya iyo ikaguta inobva itanga kusvarudza kuti zvidirwe jecha, iwe usati waguta. Manheru ano ndoda kuti pari kusimuka mushumiri parevival inoi. Unoziva pane pamwe pacho pandinombofunga ndoti jeri raiva naPaulos naSilas raiva fani. Bhaibheri ukariverenga rinoti vaiteerera Paul naSilas vachi, but jeri rakavhurikira munhu wese. Imbomiririrawo mhuri yako kuti richataurwa manheru anaya rinzikwe newe, robva ranova neimpact kumba. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi vari kuti kana ndaropafadzwa handisi kuda mari yekuti kana vanhu vauya ndovaveregera zvidya zvehuku. Vanhu ngaadye zvidya zvehuku kusvika zvaakubuda nemumhino. Vanhu ngavamwe, mukaona muchiri pamba pekuti dhiringi riri kuda kudirwa namai, kuti rikwane munhu wese, ndiwe vandavinga manheru ano nekuda kwemushumiri ari pano, kuti Mwari wekudenga kana ndangorinzwa ngaripwanye zvimwe zvinhu, ringoindiitira zvakanaka. Shoko raMwari ngarikubatsire. Kune mumwe munhu ari kutodadhiresa nyaya dzevanhu asina kutouya nhasika, haana ari bhizi kwaari. Kune zviri kumubatsira zvaari kuita. Iwe chitobatsirikanawo nezvauri bhizi nazvo manheru ano, nekuti iwe uripo, iye haadi haapo. Zvaari bhizi nazvo zviri kumubatsira, iwe batsirwa nezvauri bhizi nazvo. Ndoda kuudza chinhu 1, mukadzi wemunhu kunyange akanaka sei, even ukafarira nzwara dzake kana bvudzi rake, ukafarira even mumvuri wake, kana hasi wako hasi wako, fokasa nechitengeya chako, ndo chitoripo, ndo paunobhenefita ipapa. Saka pamwe pacho kutarisa zvakanaka zviri kure usati wagadzirisa zvako, it may never help you. Mwana umwe munhu kunyange akanaka sei, kunyange akaita madistinctions, but haazi wako. Even ukapururudza hakunzwi, but wako iwewe even ukapururudza uri mubako anokunzwa. Even wamuguva, isu vamwe takavaviga, but zuva randinosvika paguva ravo, muviri wangu unonditaurira kuti chakararapa chakanga chakandinakira, nanhasi chakachandinakira. Nyaya dzako dzifambire manheru ano. Chimbosiya foni, chimbosiya zvinokunetsa, uti Mwari muranda wenyu ngaataure zvinoshanda kumba kwangu. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti unogona kufara uri pane vanhu but musiri mese. Kugara muguta 1 hazviro kuti makafanana, kugara mumba 1 hazviro kuti makafanana, kupinda chechi 1 hazviro kuti makafanana, but manheru anofambira dzako. Pari kusimuka mufundisi, ndakuvapa izvezvi, imboti Mwari gadzirisai nyaya dzangu. Uye ndakazonyatsoona ndikati mukaita shamwari neshamwari, mumwe nomwe kana kwasviba anoenda kumba kwake. Muri shamwari neshamwari, kana kwasviba umwe nomwe anoenda kumba kwake. Even muchituka kumba kwako chiti mukadzi wangu ibenzi, kana 7 dzakwana wakuenda kudhongi rako, nekuti ndo kwako. Manheru ano imbofambira dzako. Kana wachitaurira vanhu kuti murume wako imbwa, kati chipedza revival uri kunohukurirwa kumba uko, because imbwa iya yakakumirira. But shoko raMwari rinogona kubatsira kugadzirisa dzako kwete dzevamwe. Unozi kuti vamwe vanhu vanongofara so ari pane vanhu vane zviri kufamba so, kungonzwa kufara zvevamwe zvichifamba. Even vafundisi, unongwa mufundisi kuti akaenda kuchechi kwevanhu so, baba ndoda kukutendai, ndaona vanhu vakanaka, kwaakasiya kwaasi kuziva kuti vamupunga wakapedza kuparidza panava. Even mukavafarira zvinenge unotoni vakutodzokera kupi?
ndokwani iwe uchifunga kuti mufundisi chiri chidhongi pati dhongi racho ndo rako rawakanzi naJehovha chimboshumirwa nedhongi. Kuna akatotaurirwa nedhongi akanzi iwe uri kundiroverei, achitotaurirwa nedhongi rake. Mwari wapfeka mutumwa akachinja akashandisa dhongi. Saka pamwe pacho pauri kutarisa kure uku pari kushumira mushumiri, usati ndere mumwe munhu, usati dai ninge aripo, aatoripo ari bhizi. Eno unoziva kuti shamwari yako chaicho parufu rwako achanga achikumbira chiropo, munhu unofunga kuti anokuda iwewe, anga achikumbira inonanga yepamombe achiti ndinisawira, achitokumbira mari ari paguwa achiti hamuvigi munhu ndinisawira, obva anotenga chingwa nemari yacho. Nhasi imbogadzirisa dzako, nhasi imbogadzirisa dzani, nhasi shoko ngadzigadzirise dzani. Pariri kuuya munhu waMwari ari peka, ini ndiri kutotyira iwewe, ndosaka ndiri kukurudzira iwewe kuti nyaya dzako ngadzinake. Marivhaivho aya vanhu vakatenga mota nawo, marivhaivho aya vanhu vakatenga dzimba nawo, marivhaivho aya vanhu vakagadzirisa dzimba dzavo navo, pavakarigamuchira vakaenda naro rakavashandira. Iwe uri munoso pariri kuparidzwa nhasi, pari kusimuka muranda waMwari, chimbofunga nedzako nyaya. Pane pamwe pokuti mumwe munhu anongofunga nyaya dzevanhu, manhero anoimbofunga dzako, manhero anoimbofunga dzani. Unozoti inini ndiri mufundisi, handiti 65-60 ndicharitaya, mese imimi ndichakusiyai, ndakupai mumwe mufundisi, ndodzokera kuna Shanoni, ngaongwe ngakunasha. Pamwe pacho ukasangana neNet 7 ndoti baba makandishumira, ndoti handichakuziva, dimension yakuti zvayo yakukika ini. Saka kunyangwe pamwe pacho unofanira kumbochemera dzako. Pari kuparidzwa vhangeri, rifoshorere mwana wako, rifoshorere utano hwako, rifoshorere bank account yako, rifoshorere kwete mumwe munhu. Baba you missed out, aiwa musiye haapo, iwewe gamuchira uende naro. Manerano kuna pana wachiri kundifarira here, kune wachiri kundifarira here. Muranda waMwari aripo pakati pedu, ndakamuziva. Ndikubatsira unogara pasi mutreni unomira wanimbomira 2 minutes. Mazivira ndakaita mufundisi Mupunga, ndakanga ndadzokera kumusha kuRuziyefu. Mai vangu vairamba vachingotenderera panzvimbo 1. Isu kana mai vedu vakaita vavhangeri AFM ichiri kare, ichachemwa ichabuda madzivai. Uchanzi vakadzi hauyi kumbe kuchechi usina mazuva wakapinda chechi. Vachikazi mwanangu, pane mufundisi mwana wedu ati kushumira mazuva, ane mweya waMwari, enda unomuona. Ungonomuona mwana iyeye, uone kuti ungaite sei naye, ane mweya waMwari. Saka ukama hwedu takakonektwa nechembere dzakazorora, chinzi munhu uyu ane mweya waMwari. Ukaona chembere dzagara muchipostori dzakutaura kuti munhu uyu ane mweya waMwari. Mai vangu vakakuonekai, vakati kana ndakuyambuka Jordan mugofamba mweya, vakati vanhu vekuRudhapoti kana ndazozorora muteere, vakati kuna mai mufundisi ndakuenda muroora, handichatsika pano netsoka yangu. Kune vakafamba kutendeka kusvika Mwari pakuvaudza kuti nguva yekuenda kumusha yakwana. Ndo vakati introduce kuna mufundisi Mupunga. Ndichisangana nemwe chembere futi inonzi mbuya Nyaruwata, inonamatira gumbo remombe richipora, ikati mwanangu wakabva hako kunoko, tine munhu waMwari muguta. Ndomasanganira ndakaenda nomurume uyu akasetifaiwa nevavhangeri vakaparidza mazuva mari isati yaveko. Isu taakuti anoparidza anodhiraivha yakaita sei, mazuva iwayo vaingoparidza nyasha dzichifamba. Ndakupa mufundisi Mupunga nguva nekuzara kwayo. Munhu waMwari uya muzoshumira, tikufarirei, imbofarira munhu waMwari achiuya. Munhu waMwari uyai musiye, takagadzirira munhu waMwari. Neni ndakagadzirira kuti pamuri kuenda paite chinobatawo kumba kwangu nechinobata kereke. God bless you. Tipfurire pamberi tichiisa maoko pamwe chete tichifarira mufundisi Jiriji dai kundipa mukana uno muzita raJesu. Haleluya. Takamira kudaro, regai ndisvike pandinofarira mufundisi wenzvimbo ino, the visionary of the house, pamwe chete naamai. Vangani vanofarira mufundisi wavo panguva dzemanheru ano? Vangani vanofarira mufundisi wavo? Kana uchiwafarira, ini ndoda kuti ndisvike pandinovatenda mukutenda imomo tichiwafarira. Pandoda kuti undibetsere tisvike patinofarira varanda vaMwari panguva dzemanheru ano muzita raJesu. Haleluya. Praise God. Tinotenda Mwari
regai ndisvike pandinoremekedza dare rose renzvimbo ino zvakare nevaridzi verevival vana amai vangano vanofarira dare rana amai vari kuronga chinhu chakadai. Tisvike patinovafarira vanotungamirirwa namai mufundisi Jiriji muzita raJesu. Haleluya! Tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Ndira kuti ungoudze munhu ari pedyo newe kuti wagamuchirwa. Wagamuchirwa. Tinotenda Mwari wokumusoro kudenga. Tingatora zvedu zvigaro zvedu muuwepo hwaMwari. Mwari wokumusoro kudenga vachikudzwa. Panguva yemanheru ano ndiri kutenda kuti Mwari wokumusoro kudenga vatitendera zvakare kuti tizomire panzvimbo ino tichishumira. Asi ndoda ndisvike pandinofarira mai mufundisi Mpunga vakatanga nezuro. Ndisvike patinovafarira muimba yaJehovha muzita raJesu. Haleluya! Tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Pano handina nhau zhinji dzandoda kutaura. Regai ndisvike pandinopinda mubhizinesi ranhasi kana kuti mushoko ranhasi raiswa naMwari pamwoyo pangu. Ndisvike pandokumbira anoverenga kubhuku raMark chapter 11. Mark chapter 11. Mukativerengera kubva pavhesi ya21 kusvika pavhesi ya24 zvinganditira zvakanaka. Verse 21 kusvika pavhesi ya24. Jesu akapindura akati, ivai nekutenda muna Mwari. Ndinokuudzai chokwadi, kana munhu akati kugomo iri, enda uzvikande mugungwa, iye asingakahadziki nazvo mumwoyo make, asi achitenda kuti zvaareva zvichaitika, achazviitirwa. Naizvozvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunokumbira mukunyengetera, tendai kuti mazvigamuchira, uye zvichava zvenyu. Tinotenda Mwari wenyasha kudenga tichifarira vaverenga evhangeri yaMwari. Theme scripture tichaitaura tichifamba, but ndiyo iri kutigaidha zvakare, ndiyo yandipa verse randinaro pano muzita raJesu. Amen. Panguva yemanheru ano ndira ndisvike pandongokukurudzira kuti uri kuita chinhu chakanaka. Ndanga ndichifunga ndakagara apa kuti munyika mune zvirwere zvakasiyana siyana, but pane chirwere chandoda kuti nditaure chinova chida kundipa point yandoda kutsimbidzira pano muzita raJesu. Amen. Chirwere chinokonzerwa neutachiwana hunonzi mabhakteria. Kana makamboshinzwa muzita raJesu. Haleluya. Pane zvirwere zvinokonzerwa nenzira dzakasiyana. Kune viral disease, fungal, but kune chemabhakteria. Chemabhakteria chikakubata ukanzi nachiremba ndoda kuti uende kunonwa ma-antibiotics for 3 weeks. Uchinwa ma-antibiotics iwayo for 3 weeks unozodzoka kureview. Ndakaona chinhu chinonzi bacteria chiri stubborn to an extent yekuti ukanwa antibiotic ukasvika paunojamba kosi iyoyo mazuva 2 zvinova zvisina kutaurwa nachiremba. Pane manzwi avanotaura vachiti iwo bacteria iroro ra-resistant kudhiragi raranga richipiwa muzita raJesu. Amen. Which means wambonwa antibiotic bacteria ndokubva raneta, ndokubva wasvika paunoregedza rinosimuka riine simba zvekuti ukada kuzodzokorora same antibiotic harichashandi pabacteria iroro. Ndokubva ndazvitora kuri kuchiKristu, bhaibheri rinoti chasungwa panyika nedenga rasungawo. Pakangonzi tine revival kubva musi wechitatu kusvika musi weSunday. Mwari vakatoziva kuti dambudziko rako dragi rawakunorwa ndere 5 days. Ukajamba only 1 day dambudziko rako rinogona kusindimara zvekuti harichabvi nezverudzi urwu muzita raJesu. Haleluya. Sanrango kushingisa pazuva ranhasi kuti ushingirire upedzise chawakatanga kubva pazuva rekutanga. Kune vari kutiona online kana even uchida kuuya musuwa usati wavharwa, uyai tinamate Mwari, Mwari vakuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndisvike pandinoparidza evhangeri randapa musoro weshoko wekuti the power of faith.
ndoda kuti undibetsere kuparidza uri pauri ipapo wongoti the power of faith. Hapana asina kutaura the power of faith. Mukaona taakutaura pamusoro pechinhu chinoti power. Power inzwi rinotaura muchishona kuti isimba kana kuti iforce inogona kutibetsera kuita chimwe chinhu chatanga tisikagoni kuita nenyama yedu necapacity yedu. Muzita raJesu, haleluya. Chinhu chinonzi power chinotibetsera kuti pamaresults atiri kuda aga asikagoneki kukonzereswa necapacity yemunhu. Saka patiri kuti the power of faith, tamboudzwa pano kuti thimu yedu iri kuti the acts of faith, mabasa ekutenda. But kutenda ikoko kuchida mabasa, but kune simba rakwakatakura rekuti unogona kukuitira chinhu changa chisikagonekwi kuitwa nenyama. Ndine munhu anonditi ari kundinzwa here panapa? Power of faith inogona kupeta makore zvaigona kuitwa ne10 years zvinogona kuitwa in one day. Power of faith inogona kubatanidza about 30 years yoti zvaifana kuitwa pamakore 30. Faith inogona kukonzeresa kuti zviitwe pa 5 days dzauri kuuya panapa izi. Pana ari kutenda here panapa? Faith inogona zvakare kukonzeresa kuti zvinhu zvaida mamillions emarands zvogona kungoitwa nekuteerera ivhangeri woaplya zvariri kuda. Hapana ari muzita raJesu, haleluya. Which means kana uine chirwere chauinacho chainzi ukada kurapwa muSouth Africa vanoti iwo dai waenda kuIndia, but kuti uende kuIndia uri kuda 70,000 rands zvaida ma-thousands ivayo nekutadzwa nevanhu. Faith inogona kuzviita pamusangano uno nezita raJesu Kristu weNazareta. Which means hauna kurasika kuuya paservice yanhasi, hauna kurasika kuuya parevival ino. Mwari vane zvavari kuzogadzirisa pamusoro peupenyu hwako. Mwana wamai hatingapichi ma-EPS system pasina, nesuwo hatingakwizwi ndege kuuya pano pasina, hatingasii ma-projects edu pasina, hatingasii mhuri dzedu pasina. Izvozvi mwana wangu paari kubvunza kuti dhedhe aripi, ndambonzwa audio yake, denga ngaripupurire, mwana ari kutsvaga baba wake ari pabasa. Which means misodzi neshungu dzemwana ngazinode neMwari. Mwari wote baba wako kune kwavaenda, mweya wako ngauitirwe zvakanaka nokuda kwesevhisi ino nezita raJesu Kristu. Kana tauya pamberi paMwari hatina kuuya kudambe, but tauya pabusiness, kwete revanhu but pabusiness reakasika denga nenyika. Bhaibheri rinoti vadzidzi vachifamba naJesu, Jesu ndokubva aona muonde. Paari kuona muonde wakasvibira ndokunotsvaga zvibereko ndokushayiwa. Jesu ndokubva abhoyekana ndokutuka muonde ndokupfuurira zvake nerwendo vachienda kwavanoenda. But vaakudzoka vakadzoka nenzira imwe chete. Bhaibheri rinoti Jesu haana kutarisa muonde, but vadzidzi ndo vakatarisa muonde. Ndokukwenya musharuka akati tenzi, muonde wamakatuka uya tarira ivaoma. Bhaibheri rinoti Jesu akataura akata, ini zvangu pamwe ndanga ndisina kuzvitarisa, but regai nditsinhire. Ivai nekutenda. Pana ari kundinzwa here pano? Ivai nekutenda. Jesu havana kutora mazuva akawanda, vakatora mazuva mashoma, but pamazuva mashoma ipapo muonde wanga vaoma. Which means Jesu vakataura inzwi. But inzwi rikanomisa midzi kuti mudzi chiregedza kutora mvura, inzwi ndokunomisa mashizha kuti mashizha chiregedzai kuita matranspirations, chiregedzai kuita wana osmosis, madiffusions ngaamire, mazailemu nemafloemu ngaafrize nokuda kwenzwi rataurwa namusharukwa. Vana baba nanamai muri kuona simba rekutenda here panapa? Jesu vari kutaura inzwi, but maactivity ari pamuti ndokubva afriza ipapo. Which means chinhu chinonzi kutenda chinofanira kuperekedzwa nenzwi. Ndopataurwa zvikanzi kutenda kusina mabasa kwakafa. Unozviziva here kuti pawakagara ipapo une simba rekutaura zvinhu zvichiitika? Pana ari kutenda here bana? Kana uchindinzwa simuka pawakagara ipapo.
Garabas. This is the power of faith. Dainda ramba ndakanyarara wairamba wakagara. Dainda ramba ndakanyarara wairamba wakamira. Which means kutaura kwangu kwa commander action ikawapo. Pane zvimwe zvinhu zvakamira kwete nekuti zvinefanonga zvakamira. But zvakamira nokuti wakanyarara. Muzira Jesu, hallelujah. Pane zvimwe zvinhu zvisiri kufamba kwete nekuti hazvidi kufamba. Zvakamira nokuda kwekuti ndine mudzimai akanyarara ari muno. But ndinoda kuenda kumbodenda mumwe munhu agone kutaura achibva muservice yanhasi. Ndinoda kumbodenda mumwe munhu aende kunotaura situation yekumba kwake achibva muservice yanhasi. Ndinoda kuti mbodenda mumwe munhu aende kunotaura pabusiness rake achibva muservice yanhasi. Bhaibheri rinoti vadzidzi vachiti Jesu tarirai muonde waoma. Zvikanzi ivai nekutenda. Vapedza Jesu ndokubva vati kana muine kutenda mucharayira kuti gomo ibvapo uende kunokandirwa mugungwa. Vanotaura vanoti pakataurwa naJesu manzwai vanga vari pedyo negomo reMiorivhi, which means Jesu vaisataura zvisipo, but vaitoti mucharayira gomo iro, Mount of Olives. But vakamira ipapo. The nearest sea was Dead Sea or Sea of Galilee, which means in a gungwa reGalilee vari pamusoro pe Mount of Olives waitoriona. Saka paari kuti muchati gomo iro ibva, vadzidzi vaitoriona gomo racho. Moenda onokandwa mugungwa, gungwa racho vaitoriziva, vaitoriona. Musira Jesu, hallelujah. Musira Jesu, amen. Which means Jesu paari kutaura gomo riri kumiririra ma-obstacles aunosangana nawo muupenyu. Jesu haana kuti kana uine kutenda uchati kadombo ako simuka, but ari kuenda pagomo woti uchati pagomo apo ibva, but enda unodyarwa mugungwa. Which means pavari kutaura vari kuti hakuna dambudziko, hapana obstacle inomira pamberi pemunhu ane chinhu chinonzi faith. Hapana dambudziko kunyangwe rikakura segomo, but rinomira pamberi pemunhu ane kutenda. Musira Jesu, amen. Which means matambudziko awinawo haasi kuda chimwe chinhu, but ari kuda kutenda. Pane zvinhu zvaunosorova nokuda kwekudzidza kwawakaita, poita zvimwe zvinhu zvaunogadzirisa nokuda kwepayslip yako, koita zvimwe zvinhu zvaunogadzirisa nokuda kwevakakupoteredza, but kozoita zvinoti hatibve. Kunyangwe uine mari handipere, kunyangwe uine mafriends ane mari hazvipere. Zvakuda munhu anotenda, wekuti akamira aine kutenda, anoti zvakatadzwa nemadzibaba ini ndinozvigona nekutenda, zvakatadzwa nemari yangu ini ndinozvigona nekutenda, zvakatadzwa nemedical aid ini ndinozvigona nekutenda, zvakatadzwa nebeauty yangu ini ndinozvigona nekutenda, zvakatadzwa nekungwara kwose, but with the faith everything is possible. Musira Jesu, hallelujah. Musira Jesu, hallelujah. Which means Jesu pavari kutaura vari kuti ndiri kukuudzai kuti hazvina basa nekukura kwematambudziko enyu, but kana uine kutenda. Asi kutenda ikoko haufani kunyarara, unofana kupinza mabasa pakutenda kwako, unofana kutaura pakutenda kwako, unofana kutora step pakutenda kwako. Akashumira akataura nezuro akati unofana kutora a step of faith. Kutenda kwako kuno require action kuti kugone kubudisa results auri kuda. Musira Jesu, hallelujah. Musira Jesu, amen. Bhaibheri rinoti iro vadzidzi vachipedza kutaura naJesu, Jesu anotaura iye akati, I tell you the truth, if anyone says to this mountain, go throw yourself in the sea, and does not doubt in his or her heart, but believes that whatever he says will happen, it will be done for him. Musira Jesu, amen. Musira Jesu, hallelujah. Zvanzi ukataura zvinoitika. Jesu ndokubva wapedza wakati kuti ukataura zvinoita sei. But ndobvaenda pamberi Jesu vakati kana usingadhauti pamoyo pako, which means kutenda kuri pamadimensions. Munhu anogona kutaura nerurimi but moyo uchidhauta.
unogona kutopinda muprayer uchinamata nerurimi but mwoyo wako usiri pamashoko auri kutaura. Bhaibheri ratitsimbidzira kuti ungangotaura but as long uchidhauta pamwoyo haugoni kuwana maresults. So which means kune vanhu vane ability necapacity yekutaura but muroyi mukuru mwoyo unonga uchidhauta. Tine vanhu vanouya kuchechi nemakumbo avo vanodhiraivha mota but muroyi mukuru mwoyo wako ukauya kusvondo but mwoyo uchidhauta haugoni kuwana maresults. Muzira Jesu, haleluya. Pada ari kuti inzwere pada. So which means chimwe chinhu chinorwisana. The only thing that contradicts with the faith is the doubting and disbelief. Kunyangwe kutenda kuine simba rakakura sei, kukangowana kadhauti kadiki diki, kutenda kunofugama pamberi pedoubt. Ndinari kundinzwa here bana? Ndinari kundinzwa here bana? Kutenda kunyangwe kwakakura, but ukangopinza ka element kedoubt watodailuta kutenda kwako. Nokuti Bhaibheri rati kana moyo wako usikadhaute zvaunotaura zvichaitika. Muzira Jesu, haleluya. Pada ari kundinzwa here bana? Ende Jesu pavari kutaura vachiti kana maraira kuti gomo ibvapo enda unozvidyara mugungwa. Gungwa riri kutaurwa haisi tsime akasika demu but igungwa hombe, which means the Mount of Olives yanga yakatariswa payainokandwa mugungwa yaibva yanyangarika ipapo ipapo, which means Jesu vari kuti kana uine kutenda ukarayira chinhu Jehovha vanochimiririra hauchazochioni zvakare muzita raJesu, haleluya. Ndawapa vari kutaura kuti tarisa kukura kwakaita Dead Sea, ukakanda gomo imomo harizoonekwi. Taakuda vanhu vane kutenda panguva dzemanheru ano, whatever dambudziko rauinaro, as long uine kutenda ukamira nekutenda paunotaura inzwi, Bhaibheri rinoti vaIjipita wamuri kuonavo hamuchazovaoni zvakare. Jesu havaiti marehearsals kana vachishanda nelife yako. Jesu hawapractice palife yako. Kana vatorowa dambudziko ngaripere zvachose nezita raJesu Kristu. Ndinano ndinzwa here pasevhisi yanhasa, Jehovha kana varowa zvakamira pamberi pako ngazviparare zvachose. Which means kana uine dambudziko, kana uine urwere, taramba anoti zvaanani. Kana uine kutenda, tikati wapora watopora. Hatina zvaanani pa area yefaith, hatina zviri kuita nane pa area yefaith. Faith kana yaoperata, kana zvatofamba zvatofamba nezita raJesu. Ndino handiri kutaura naye here panapa. Ari kuti mufundisi, ndinaro dambudziko randinaro. Pandakanzwa nyaya yekutenda parevival ino, ndakati zvangu zviri kuzonaka. Don't worry, hauna kurasika. Kana uri pasevhisi ino, ndiwe wandavingawo manheru ano. Jehovha ngavasangane newe, nokuti kana uine kutenda, ndiwe chaiye candidate yamudhara yekuti Mwari wabate pamusoro poupenyu hwako. Muzira Jesu, amen. Which means wabva pano, Mwari kana wakuitira zvakanaka, ukabvunzwa nevanhu kuti wazvigona sei, ita kuti nekutenda zvinogoneka. Pana ari kundinzwa here pana? Ukabvunzwa nevanhu kuti wapayambuka sei, ita kuti nekutenda zvinogoneka. Vanhu vakati tainzwa uchirwara wapora sei, ita kuti nekutenda zvinogoneka. With the faith everything is possible. Musira Jesu, amen. Musira Jesu, amen. Musira Jesu, amen. Which means kutenda. Bhaibheri rinoti hauzvigoni kufadza Mwari pasina kutenda. Hazvigoni kufadza musharukwa pasina kutenda. Faith, munhu ane faith anofadza Mwari. Munhu ane faith ishamwari yaMwari. Bhaibheri rinotaura iro richiti murume anonzi Abraham akasvika pakunzi shamwari yaMwari because he was a man of faith. Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Which means faith requires prayer.
Faith requires prayer. Kutenda nekunamata zvinofambidzana. Munamato wakarurama unofadza Jehovha. Kana uine kutenda kwa uinako, Bible rinotaura patheme scripture yedu, kutenda kusina mabasa kwakafa, which means ungangoti unako kutenda, but as long usikushanda zviri kuenderana nefaith yako, haukoni kuwana ma-results. Musira Jesu, hallelujah. Ndina hari kundinzwa here panapa. Which means pandiri kutaura nhau yeprayer, ukapinda muprayer uine kutenda, dangerous panyika yemweya, nokuti prayer ndiye hotlight yedenga. Ukaona wapfugama, kupfugama kwemunhu anotenda wana baba nana mai kune simba pamberi paJehovha. Ndiri kuda mudzimai pasevhisi yanhasi ari kuti mufundisi ndakuda kujoina chikwata chekunamata ndichitenda pamberi paMwari. Ndava kunamata kwemunhu anotenda akarovera mabvi pasi akatsa musoro pakati pemakumbo, anoimagina varoyi vose vakamira pamberi pake. Munhu ane kutenda ari stubborn, munhu ane kutenda ari dangerous. Kana ari muroyi unoita seunomuona pamberi pako, oti kana aripo akamira pamberi pangu, ndauya nhasi but kwete ndiri Georgina, but ndauya ndiri Georgina ane kutenda. Pana anondinzwa here pano? Kana paine munhu ari kumira kubasa kwako achivharidzira promotion, pfugama pasi nekutenda, oti wese akamira pamberi pangu, ndauya nhasi ndiri Thomas. Kwete Thomas wamuseyamwa, but Thomas akazara nekutenda. Pana anondinzwa here panapa? Munhu ane kutenda wana baba nana mai ari dangerous panyika yemweya. Akaparidza nezuro akataura akati ukaita zvino uchita usina kutenda, unonga uchizviita nezviwinda. Regedza kuita zvinhu nezviwinda, but ita zvinhu nekutenda. Kutenda zvakwakanakira. Ndiri pasevhisi ino, handina nidhi yekukwira bhazi kuenda kumba kwako. Izvozvi kana wakagara ipapo uine kutenda kwauinako, chinotisiyanisa nenyika inewe kuti tine kutenda. Vanhu vari kundinzwera, chinotisiyanisa nenyika ndine kutenda kwandinako. Musira Jesu, hallelujah. Which means ndakamira panapa, kana paine zviri kunetsa handina need yekuenda kukambani kwako. Waita basa wauya pano, you are just a point of conduct. Handina basa nekuenda kubasa kwako, but ndakamira panapa ndine kutenda. Ndinofamba rwendo munyika yemweya. Musira Jesu, hallelujah. The power of faith. The power of faith. Murume anonzi Cornelius anoti ashedza Jesu, ndiye amushedza. But anomira pamberi paJesu akati, mauya Jesu, handina nidhi yekuti muende neni kumba kwangu. Musazvinetsi, taura inzwi, muranda wangu anopora. The power of faith. Munhu ane kutenda, pana ari kundinzwa here pana? Munhu ane kutenda anoziva Mozisi wenguva yake. Ndine munhu anene here pana? Murume anonzi Cornelius ainamata, but akatumira shoko kuti Jesu auye. Pana ari kundinzwa here? Nokuti ane muranda anga achirwara, but paari kutaura ari kuti musharukwa ndimi mune simba, taura inzwi muranda wangu anopora. Ukaita zvinhu nekutenda zvinoshanda. Saka muchaona kuti kunyangwe Peter anga asina simba rekumutsa munhu wakafa, nokuda kwezvaiitwa naDhokasi, Dhokasi akamuka. Kunyangwe mufundisi wenyu asina simba rekurapa kenzi, ukaita kutenda, woti munhu waMwari ndadhagonoswa kenzi, but ndimi makaiswa. Aiwa, kwete ivo kutenda kwako kunoburusa anointing. Kunyangwe mufundisi asina capacity. Dambudziko redu ndekuti hatina kutenda. Ndino ndiri kutaura nawe here bana? Ndino ndiri kutaura nawe here bana? Mwana wamai, kutenda kwako kunokonzeresa kuti even mufundisi akaiswa panzvimbo paupenyu hwako ashande mamiracles palife yako, kwete nekuda kweanointing yavo, but nokuda kwekutenda kweauya. Musira Jesu, hallelujah. Jesu wapedza kuita munana havana kuti nokuda kwekuti ndiri Jesu waporeswa. Anoti regai ndikudzei pakati paIsraeri wose handisati ndaona kutenda kwakadai. The power of faith. Jesu wapedza kuita munana
Havati waita basa vauya kwandiri vanoti kutenda kwako kwakuporesa. Pane mudzimai aibuda ropa, Jesu vanoti kutenda kwako kwaita sei? Ndi Jesu ndi Mwari, but vari kuti kwete umwari hwangu but kutenda kwako, which means faith inoactivate umwari hwaMwari kuti hugone kushanda palife yako. Faith inoactivate umwari hwaMwari. Umwari huripo, but kana usina kutenda unoita sehusipo iwo huripo. Muzira Jesu, haleluya. Uri kuda munhu ane kutenda kuenda kunodena umwari hwaJehovha. Mwari wotanga kushanda pamusoro poupenyu hwako. Ndinari kundinzwa here bana? Ndinari kundinzwa here bana? Zvinhu zvese panyika kana uchinamata zvisanganise nekutenda. Which means kana uine kutenda uchibvisa offering yako, ndine munhu andina here bana? Uine kutenda izvo zvipanapa pakashedzerwa offering unouya pakanzi matithe unobvisa. Kana uine kutenda haungoendesi tithe, haungokandi offering, unoipa manzwi anoperekedza offering yako. Jehovha ndine kutenda kuti makati muri Mwari wasikadyi chemunhu. Dhoro rangu randabata iri kana kuti randi rangu randabata iri ndiri kuriisa pamberi penyu. Kana ndariisa pamberi penyu, Jehovha rangarirai mwana wangu. Jehovha nekutenda zvinoshanda. Jehovha rangarirai mhuri yangu. Baba ndiri kuendesa tithe yangu kumba kwenyu. Vanoenda kung'anga vakaendesa mari kung'anga. Unonzwa kuti mwana wamukoma adonha kumusha. Kana vekung'anga zvichivashandira, wati Mwari wedu wekumusoro kudenga, ndauya one tithe yangu pamberi paMwari, but ndauya nayo kuti ishande kumba kwangu. Jehovha yandiri kuendesa ndine kutenda. Muzira Jesu, amen. The power of faith. Kana uine kutenda uchati kugomo iro ibvapo endapo. Muzira Jesu, haleluya. Vari mwere mukati meimba ino vari kuti mufundisi tinawo makomo ari pamberi pedu. Mufundisi ndinawo makomo akamira pamberi pangu. Umwe munhu ane makomo eurwere uri pamberi pawo. Vamwe vane makomo ekushayiwa mabasa mukunyika ino. Vamwe vane makomo ekuti zvinhu hazvisi kufamba pamberi pavo. Ndauyawo nepasevhisi yanhasi kuupenyu hwako. Hatina gomo rinomira pamberi pedu kana tiine kutenda. Hatina gomo rinomira pamberi pedu kana tiine kutenda. Handina gomo rinomira pamberi pako kana kuine kutenda. Kana usikatendi mwana waamai, rega ndimbokupfurire manheru ano. There is power in prayer. There is power in faith. There is power in prayer. There is power in faith. Rejairira vamwe wese, but rekeza kujairira ane kutenda. Enda unonyea vamwe wese, but rekeza kunyea ane kutenda. Funga kudoneza vamwe wese, but rekeza kufunga kudoneza ane kutenda. Retala babosha anotenda ane ukama na Mwari wake. Anotenda anotandara na mudhara wake. Anotenda anotaura na Mwari wake. The power of faith. Maretala babosha. Izvozvo ukada kupinda mashops ekuno, uchida kubuda wakabata chingwa, unopinda wakabata maranzi ako, wobuda wakabata chingwa chako, pati pazvinhu zvemweya tinopinda tiine kutenda tobuda takabata zvinhu. Muzira Jesu, haleluya. Pana ari kundinzwa here panapa? Ndondo wari kusvika musi weSunday uchamunzwisisa murume anonzi kutenda uyu. Uchamunzwisisa anonzi kutenda. Vamwe vanopinda mushopu akabata kana kuti 1 million rands, wobuda achidhiraivha mota yake, but pane vamwe vanoti ndakafoira kwadzinowanikwa mari, ndakafoira kwadzino, but ndine kutenda. Ndinopinda munyika yemweya ndine kutenda. Ndobuda ndakabata zvandinoda pamberi paMwari. Hamai, nyaya yenyu haisi kuda vanhu vamuri kutsvaga iyi. Mafoni namba amuri kutsvaga dzimai haana basa. Shauri kuda uri kuda kutenda. The power of faith. Muzira Jesu, haleluya. Muzira Jesu, amen. Kutenda ukakushandisa unodena denga. Ukaisa kutenda unodena denga. Ende pane munhu ane kutenda denga hari nyarari. Pane ari kuzoza ndola bana. Ane kutenda denga hari rambi rakanyarara. Ndinoona chinhu chimwe chete chinomuvha denga.
denga rikasangana nemunhu ane kutenda, denga rinosheka. Musira Jesu, haleluya. Musira Jesu, amen. Denga rikasangana nemunhu ane kutenda kune mabasa, denga rinosheka. Rinoti hatigoni kumirira munhu akadai uyu, hatigoni kuignora munhu akadai uyu. Ndine munhu ane here panapa. Hatigoni kunyararira munhu ane kutenda kwakadai. Hatigoni kunyararira kune pane munhu anotenda zvakadai. Ukaita zvinhu nekutenda, denga harirambi rakanyarara. Nezita raJesu Kristu weNazareta, ndira kuti umbotsvaye Mwari wako after this service, uti ndaakuita but ndine kutenda. The power of faith, the power of faith. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ndine nyaya baba yandichazotaura pamberi apa. Kune mamaster maviri andichatsanangura pamwe service yatiri kupinda. Muzita raJesu, haleluya. Mamaster maviri atinawo. Tina Master Jesus and Master Money. The Bible says you can not serve two masters. See, either you love one and hate one. But my masters maviri ari kutaurwa imari na Mwari. Which means imari na Mwari wari pa level imwe in terms yekuita zvimwe zvinhu. But ari mamaster maviri kudaro, taakuda mumwe munhu anokonzeresa kuti umwe master afugame pamberi pomwe master. Ndina nenere panapa. Ndina nenere panapa. Rekani mbobatsira ari munhu vasati vauya tichawaudza. Konzeresa kuti umwe master aende kunofugama pane umwe master. Ndawo mamaster maviri aya akamira pamberi pako. Mana Master Money and Master God. But mamaster maviri awo ari kuti haugoni kuti save akawana. Kana wakangwara, tora Master Money womupfugamisa pamberi pa Master God. Ota handinamati Mwari asi ndinonamata, handinamati mari asi ndinonamata Mwari. Ndauya nemari pamberi pa Mwari. Iwe mari uri pasi pa Mwari. Ukadaro chete mari inouya muhomwe dzako. Ndinanenere bana. Pamwe pacho zvimwe zvavano kuti zvisafambe, vari kuremekedza mari kupfuura Mwari. Pana ari kuninzwa bana. Ukamubvunza Mwari akati ndinoda chegumi, iye anotaura achiti zvinozoshota kumba kwangu. Ofichi Mwari vari kuti ukandipa tithe yako, ndichakuropafadza. Don't worry about your tithe. Ukandipa tithe, Bible rinoti iro, ndichakupa mikomborero unoshaya kwekuisa. Which means kuti ukagona kufugamisa mari pamberi pa Mwari, Mwari vachakupa vamwe varanda, which means mari wa muranda wako. Musira Jesu, haleluya. Ukaona uchivalue mari kupfuura zvinhu zvaMwari, which means wasimudzira mari kupfuura Mwari. Saka mari unofana kuita muranda pamberi pa Mwari. Iwe uri mufananidzo waMwari. Mwari vachakuita master wemari, which means mari ichawa muranda wako mumba. Musira Jesu, haleluya. Musira Jesu, haleluya. Ukaona mota, pane yambotora pana mnafundisi. Ukaona ine mota inokunetsa, but uine nhoroondo nayo. Woti mota yangu handigoni kuitengesa ndawa, ndakaitenga ndichitambura ndichangopinda muSouth Africa. Uchaona kuti mota iyo ichawa chimwari chako. Ende mota iyo ichamira pekuti paifana kuuya dzimwe nyowani hadziwinda wapane chidhori chawakagadzika. Pane zvimwe zvinhu zvaunofana kupfuza wozvirakidza kuti handina basa newe, kuti Jehovha wagone kukupa zvimwe. Pana anyudzwa zvandinoda panapa. Pana zvandinoda panapa. Jehovha ngawakuitire zvakanaka. Ugone kunzwisisa concept ye giving from today onwards. We are going to tackle it very soon. Nokuti kumwe kutenda kunoonekwa. Baba ukati vanhu uye kuona iti vanouya. Mwari havana problem nazvo. Musira Jesu, amen. Munhu kamuti ngaatende kugoma anoenda. But ukati Mwari akati ndipe, ipapo ndo pane nyaya pekuti Mwari wanoona kuti wangu chaende opi. Nokuti your master is money, your master is not God. Musira Jesu, haleluya. Musira Jesu, amen. Takutopedza so. Ngati service yanasi ndekunamatira makomo ari pamberi pako. Anzi neBhaibheri kana uine kutenda ucharayira kuti gomo ibvapo, endapo. Ende kazvana zvadaro gomo iroro richaenda kunodonhera munyanza. Kana donhera munyanza uchazoroni zvakare. Tine makomo ari pamberi pako.
Regedza kutarisa munhu asipo. Iwe wauya ndione gomo riri pamberi pako. Jehovha vari kuzotora gomo iroro. Ende wakagara pauri ipapo. Chingoti bhabhai gomo handichazokuoni zvakare. Munhu wese pakurarama ane tumakomo turi pamberi pake. Munhu wese pakurarama ane gomo rakamira pamberi pake. But don't worry my brother, don't worry my sister. Today is your day. That mountain is going to vanish tonight in the name of Jesus. Musira Jesu, hallelujah. Chiko gomo iro pamberi pako. Bhaibheri rinoti wanga waoneiko Jorodhani zvawakadududza pamberi paIsraeri. Makomo chiko pamberi pako. Ari kuzodisapia nezita raJesu. Zvinoitwa nekutenda. Musira Jesu, hallelujah. Ndiani ari kuti ndine kutenda kwandiri kuda manheru ano. Kwandira kuexercise nefaith manheru ano. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Wana baba nana mai kana muda kuona the power of faith. Faith wai yakaudzwa pamusoro pewatendi. Ndiye kuedza kunosanangura vanhu vanonzwisisa Mwari nekutenda Mwari nemoyo wese. Musira Jesu, amen. Musira Jesu, hallelujah. Ndira kuti manheru anombo apply ichi chinonzi faith very soon. Ndira kuti apply ichi chinonzi faith in the name of Jesus Christ of Nazareth. Rega ndisvike panotokukorokotedza nhasi wauya muservice ino. Rega ndikuti makorokoto nokuti ndiri kutonzwa kuti Jehovha wanofanira kuzadzikisa shoko rawataura pano. Mamwe makomo ngaadisapie pamusoro poupenyu hwako. Merababosha. Kunyangwe vari kutiona online, uri online iyoyo. Distance is not a barrier. We serve the living God. Wekuti kana ataurwa nezvake nekutenda vanozvirakidza palife yako. Wana baba nana mai tikaita chinhu chinonzi revival toshaya maresults nematestimony taunganira pasina. That's why ndati makorokoto ndiwe candidate iri kuzorangarirwa naJehovha. Musira Jesu, hallelujah. Bhaibheri kuti mwanga kuine shirikadzi dzakawanda paZerafadzi, but pane one yakarangarirwa naJehovha. Makorokoto manheru ano. Kana tapfeka masutu ndiwo wandapfekera nhasi. Kana ndanga ndichinamata ndiwo wandanamatira nhasi. Kana ndanga ndichipfugama ndiwo wandapfugamira nhasi. Ndiwe wandazarurira vhesiri. Makorokoto mwana wamai. Makomo iwayo ari kuzodisapia pamberi pako. Tiri kuda vanhu vari kuvhenganisa kutenda neprayer. Umboite action inoperekedza kutenda kwako. Woti Jehovha ndauya pamberi penyu. Ndakambouya nedambudziko rangu, but ndichivimba nemadzitete. Ndakambouya nedambudziko rangu, but imwe pfungwa yanga iri pamari. But manheru ano mari ndaisa pasaida. Manheru ano hama ndaisa pasaida. Ndauya nekutenda pamberi paMwari nezita raJesu Kristu weNazareta. Wana baba nana amai, kutenda zvakunoita kunoudza denga panzvimbo. Wana baba nana amai, kutenda zvakunoita kunoudza presence yaMwari panzvimbo. Wana baba nana amai, kutenda zvakunoita Jesu vanoenda kumba kwako. By faith everything is possible. Marita lababosha. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Pana ane kutenda here panguva dzemanheru ano. Pana ane kutenda here panguva dzemanheru ano. Kutenda kuinako izvozvi wakagara pauri ipapo. Kana nyaya yako yainayo iri kuitika kumba kwawakazvarwa. Ndati kuitika kumba kwawakazvarwa. Kutenda ikoko ngakufambe rwendo even mumba yauri kunorara nhasi manheru. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Wana baba nana mai, kutenda kunouraya mazizi evaroyi. Wana baba nana mai, kutenda kunouraya nyoka dzevaroyi. Wana baba nana mai, kutenda kunogadzirisa zvinhu zvemakore. Mama. Ndinane here panapa. Panane here panapa. Murume anonzi Abraham is the man of faith. Kutenda kwakakonzeresa kuti kunyangwe mbuya Sara vanga vakwegura, but vakatakura pamiri zvanga zvisingatarisirwi nevanhu, which means kutenda kunosuspenda malaws evanhu. Ukabvunza wana chiremba vanoti around 50-60 years vana mai vanonga vapinda pamenopause. Hapana chakanaka chatakutarisira zvine chekuita nekutakura pamwiri, but kutenda kana kwauya wana baba nana mai kunoactivata mitezo yanga yazorora zvanga zvisingatarisirwi zvoitika. It's only by faith in Jesus' name. The power of faith. Just raise up your hand.
wherever you are, wombotaura manzwi wayo akagara uri ipapo kuti the power of faith. Hapana ani wandisi kunzwa. The power of faith. Zokorora futi the power of faith. The power of faith. Kana uri online ndoda kuti umbotaipe. Kana uchindinzwa uri online just type the power of faith. Uchibata nekuti ndiri kutonzwa simba racho. Ndiri kutonzwa simba rekutenda. Haritaurwi rikaramba rakanyarara. The kingdom of God is not just in words, but it is in the demonstration of power. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Mareketa paparadena. Zvinhu zvemweya zvinonakidza. Ndakangomira panapa ndiri kungonzwa. Pana just two madzimai. Ari kuzorangarirwa naJehovha after this service. In the name of Jesus Christ of Nazareth. How can we talk about faith? Denga ruramba rakanyarara. Iro rakataura pamusoro pekutenda. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ndichingonzwa kuti nhasi ndiri kungoparidza nekutaura tonamata toenda kumba. Hatisi kuita zvakawanda but ndiri kutonzwa kuti denga riri kuti pawatotaura pamusoro pekutenda tina mai watakutorangarira 1 2 in the name of Jesus, the power of faith. Ritalata paparate helala boshamanda ndakuti umbonamata uripapo don't worry. Zvine kutenda pamwe pacho hazvina mutsimbo wakanyanya but namata uripo start to pray right now. Start to pray. Praise and worship muchiya kuno kumberi but muri mweya mumwe chete regedzai kubuda nekuti mauya kuno nezita raJesu Kristu. Start to pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Umboti Jehovah ndine kutenda. My life will never be the same again. Jehovah ndine kutenda. My life will never be the same again. Jehovah ndine kutenda. My life will never be the same again. In the name of Jesus, pray. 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 Chinorwadza. Ari kuda kurangarirwa wacho akanyarara. Ari kuda kurangarirwa wacho akanyarara. But Bible rataura, whatever you ask in prayer, whatever you ask in prayer, whatever you ask in prayer, pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Maretalata kadobi, jate kata paparado, velata kata parade, mandata tata. Chichakusianisa nehama dzako kutenda. Chichakusianisa nemacolleagues yako kutenda. Ona kutenda zvakunoita. Ona kutenda zvakunoita. Furira mberi nekunamata. Ona kutenda zvakunoita. Furira pamberi nekunamata. Retela tata baba. Jaleta badai. Mendia katopila wosh. Kola lela babarade. Enta katopai. Only 2 minutes in prayer. Amai. Shandisem kana wenyasha. Only 2 minutes in prayer. Only 2 minutes in prayer. Retala tata papa. Manda kata papa babarade. Makorokoto auya. Makorokoto auya pa service ya nasi. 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 Pray. Before Zerubbabel, pray. Just a minute in the prayer.
Just a minute in prayer. Just a minute in prayer. Pane levora wakusvika. Pane levora wakusvika. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Makomo ose ngafukame pamberi pako. Makomo ose ngafukame pamberi pako. Makomo ose ngafe pamberi pako. Makomo ose ngaparare pamberi pako. Power of faith. Power of faith. Rambari mweya mwechete uyo. Rambari mweya mwechete uyo akasimudza maoko pamberi paMwari. Rambari mweya mwechete akasimudza maoko pamberi paMwari. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Reta lata kadabila bosheta kadovai. Menda kadapaparakotai. Jaleta kadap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 a. Relata kadabila boshenta kadovai. In the name of Jesus. Amen. Ndapiwa wawili chete. Just for this service, only 2. Where are you? 1. In the name of Jesus. Wabatei mayawa. Number 2. Wabatei mayawa. Only 2 in the name of Jesus Christ of Nazareth. Retalata katapaparokota. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Aikaka. Muyamchenanga oto batawa shinji. Alright, atigodi kuvara zvadiwa na mweya. Chingowa ashe munhu ari padhuze newe. Uyeva ari kubvisirwa gomo rake. Jehovha ngawatirakidze izvozvi nezita raJesu. Kana zviri zvekutenda unobatwa nemuridzi wekutenda uri kwauri ikoko, regai ningoverenge 1 up to 5. Uyeva ari kurangarirwa, ari kuzorangarirwa naShe. Nangana number 2, number 3 in the name of Jesus. Maretalata vaunze kuno in Jesus name of Nazareth. 4 kelata katapa. 5 in Jesus' name. Father, thank you. And I lift your name on high. In Jesus' name. Thank you, my Lord. Thank you, my Redeemer. Poralela takada bilabo shiazadai. Morela takada paradei. Monjanda kadaba. Reketa kadabarade. Jelata kadaba papa. Erata kadabi rata kadaba. Tilevana rungonzwa kuda kunamata. Tilevana vari kungonzwa. Tinongokupa 3 minutes in prayer. Just continue in prayer. Vari kungonzwa kuda kunamata. Tanga kunamata uripa. Just 3 minutes in prayer. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Baba tinokutendai, Jesu tinokusimudzirai neservice yanhasi. Baba mazvita nyasha dzenyu. Jehovha dzamarakidza pakati pedu, dzamuri kuzorakidza pakati pedu. Vamabata nevamarangarira Jehovha ngavarangarirwe zvachose. Kumba kwavo Jehovha ngavarangarirwe. Kumabasa Jehovha ngavarangarirwe. Jehovha kudzimba ngavarangarirwe. Vana vavo ngavarangarirwe. Vana vavo ngavarangarirwe. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Orate katapa parakota. Relata katapa. In Jesus' name of Nazareth. Majita Jesu. Thank you, my Lord.
mangwana zvakare nyasha dzinenge dzakasimuka. Mwari havaunganidziri vanhu pasina. Mangwana nyasha dzinenge dzakasimuka. Invite a friend, do not miss out. Muzita raJesu. Amen. Chandakadzidza ndechekuti kereke chayo chayo yaMwari inofanira kugona kuresista miseve. Hakuna pana Mwari pasingashekwe. Kutenda ngakutibatsire mangwana. Mwari verugare vatibatsire mangwana. Uyai muzonzwa kuti Mwari vari kuti kudii. Musagara kumba. Invite a friend, come in numbers. Mangwana tinenge tiri pano, Saturday tinenge tiri pano. Pane zvinoitwa naMwari. Ngatibatanidze maoko, titende muranda waMwari naMwari wake. Pane chinhu wani chandafarira chekuti pamwe pacho patiri kuunza mari kuna Mwari, tiri kupfugamisa mari pamberi paMwari kuratidza kuti this is the king and this is his servant. Kureva kuti Mwari muranda waMwari. Kana muranda waMwari yakutongeka nekuti muranda anotumika. It's a revelation. Mfundisi maita yenyu natisina kumbopafunga kuti paya patiri kuunza mari kuna Mwari tiri kusubmita, because vanhu vari kuparadza machechi, vanhu vari kuparadza dzimba, vanhu vari kuparadza upenyu nemari. Isu toti chiri kuparadza vamwe ngachipfugamire mambo chaiye akafanira kunamatwa nekuiunza kunani? Kuna Mwari. Kuti kana ndaibata ngaipfugamire zita raJehovha. Kuti 10% iyi yandapa Mwari ireme ichiudza, inoudza yasara kuti tiri muranda waJehovha, tinoita kuda kwaJehovha. That was a big revelation. I never saw it that way. Vangani venyu vadzidzawo seni kuti I didn't think it that way. Kuti when I'm bringing money to God, I'm showing that I love God more than money, and I'm glorifying the rightful king. Amen and amen. Chokwadi pamwe pacho unogona kutotarisa vanhu ukatarisa mari muhomwe ukanyatsoona kuti vanhu vese vakapusa ini ndega ndini ndiripo. But kana wana Mwari waziva kuti Mwari ndiwo mambo, woziva kuti mumunhu muna Mwari wakugona kuremekedza vanhu even uinayo muhomwe, nekuti uri kuziva kuti mukuru haisi mari asi mukuru ndiMwari. Amen and amen. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka mama namufundisi naamai. Tinokudai murambe muchikomborerwa. Uyai tizopa offering kunashe. Musakanganwa mwedzi wedu wapera. Ngatibva tatonzwa nekuita tibhadhare chegumi. Pachiri kungopeya iri kungopinda mari tichibva tapa kunashe. Tichiimbirwa tichiuya kuzopa. Mwari ngavatibatsire tichiimbirwa tichiuya kuzopa.